vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Saka recently our team payainge iri mufield, so pane vamwe sekuru avo vainge vachida kureurura nyaya yavo. Zvino tainge takati kana zvichiita vange vachizoreurura nyaya yavo live on camera, asi vakabva vazoti ivo havakwanise kuti vange vachizobuda live on camera. Saka takabva tazonyora mapoints avo akabva panyaya yavo. Nyaya yavo sekuru ava yakamira sekudai. So hanzi makadii zvenyu? Inini ndiri murume ane makore 66 years ekuberekwa. Ndinoda kureurura urombwa uhu wandakatora. This was 20 years back. Zvakaitika ndezvekudai. So ndakaenda kuMozambique ndichienda kunotsvaka basa. Saka ndakati ndawana basa riya, mukushanda kwandakaita ndakabva ndazotanga kutenga mombe dzangu nembudzi ndokubva ndazovakawo musha wangu. Mombe dzangu idzo dzandainge ndatenga ndo padzakabva dzazongotanga kungofa. Mombe dzainge dzichifa zvekare nekubiwa. Ndo pandakazongofungawo kuti koseiko zvinhu zvakadai so zviri kuitika kwandiri apa pamusha pangu mukoma. Painge pava kungogara pachingorohwa nemheni gore roga roga. Pamba pangu painge pachingogara pachingorohwa nemheni. Ndakabva ndazofambawo kun'anga. Ndichifamba ndichipinda mudzin'anga ndainge ndichida kubvunza kuti ko chingava chiri chiiko chiri kukonzeresa matambudziko ose awo andainge ndichisangana nawo. Ndipo pandakabva ndazoudzwa nen'anga iyo yandainge ndashanyira kuti mukoma wangu ndiye ainge ari honzeri, ndiye ainge achikonzeresa matambudziko ose awo andainge ndichisangana nawo panguva yacho iyoyo. Ndo pandakabva ndazonzi ndinge ndichitsvakawo mushonga wekuti ndinge ndichichengetedza musha nezvipfuwo zvangu. Ndakabva ndazopiwa mushonga, ndikabva ndanzi ndinge ndichienda kunotora musoro wegudo. Kana ndatora musoro wegudo ndobva ndazoisa mushonga mukati, ndobva ndazocherera pamusuo wedanga remombe. Ndakabva ndazopiwa umwe mushonga zvekare. Ndikabva ndanzi mushonga uyo wandainge ndapiwa ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga gate. Kana ndatenga gate ndobva ndazoisa mazita evana vangu vose. Ndobva ndazocherera pakati pemusha. Ndakazviita pakati peusiku. Ndichiita zvinhu zvose izvi ndainge ndisitomborina kana kutombopfeka. Ende zvainge zviri zvemhiko. Ende mhiko iyi imhiko imwe chete yekuti handibvumirwi kubuda nemoto panze kana kuti ndinge ndichizobikira panze kana ndiri pamba pangu. Matambudziko ose ndakati ndaita mhiko dziya ndokubva ndatoona kuti ingawane matambudziko ose ainge apera. Pamba pangu painge pavawo nemufaro. Inini nemhuri yangu ndainge ndava kutogara nayo nemufaro. Saka mhiko idzi dzakazoputswa nevana. Ndipo pakabva pazotanga matambudziko pamusha. Ndine vana vangu 6, vasikana 4 nevana vangu 2 vakomana. Vese vakura zera rekuti vanofanira kuti vange vachiroorwa kana kutoroora chaiko. Asi hapana kana mwana mumwe chete wandakamboona aine mukomana, kana kuti pavana vangu vakomana handisati ndamboona kana umwe zvake wandakamboona aine musikana achiti uyu ndiye musikana wangu wandiri kuda kuti ndinge ndichizoroora. Hakuna. Vamwe 2 vasikana vanotoitira weti mumagumbeze. Vanotaura kuti pane chinhu chinouya, chinhu ichi chinoti kana chauya kwavari chinobva chazotanga kuita bonde navo usiku hwoga. Vana vangu vanorara vachirarwa nezvinhu izvozvo. Inini ndinoona muka yandisingazivi padanga remombe dzangu. Pandakafamba ndakabva ndazobata nhau yekuti mushonga uya wandakatora kuti ndiwo waifanira kuti unge uchizopedza matambudziko ose pamusha pangu. Mushonga iwoyo ndo wandakabata kuti ndo uri kukonzeresa matambudziko ose acho awaifanira kuti unge uchizomisa, but iwo mushonga uyu wakabva wazouyawo nemamwe matambudziko. Saka ndambozama kutsvaka vanhu vaya vanonzi vanobata zvikwambo, asi mombe ndidzo dziri kungopera. Vanhu vacho vari kuita kunge vari kutosiya zvimwe zvinhu zvavo pamba pangu.
munhu anouya achiita sekunge ari kuda kundibatsira, but anobva azongonditorerawo zvipfuwo zvangu. Mukadzi wangu atova bofu, akaenda muromo pasaidi, anotaura kuti akasvipirwa kumeso nekamwe kadhara. Kadhara aka kakamusvipira kainge kari kapfupi pfupi, ndo kakamusvipira kumeso kadhara ikako. Mudzimai wangu ndokubva atoita bofu, ndokubva atoenda muromo pasaidi. Sekuru vakabva vambokumbira kuti ivo vainge vachida kumbozorora. Part 2 yakamira sekudai. So ndakabva ndazodaidza n'anga kuti inge ichibatsira mukadzi wangu nevana. N'anga iyi yakabva yazouya, yakauya nechisero pakati peusiku pamusha pangu, yakabva yazotishandira. Yakatishandira, payakatishandira tainge tisitomborina kana kupfeka inini nevana vangu vose. Yakabva yazondisiyira mbiya yandakanzi ndinge ndichizonoisa mubako, asi ndichinoisa mbiya iyi mubako ndaifanira kuti ndinge ndichizonyora mazita evana vangu vose. Yainzi inzira pinginura urombwa, asi handina kutoziva kuti ndainge ndichitowedzera kutotutsira urombwa pamusoro peumwe urombwa. Kwapera gore ndakabva ndazonoona mbiya iya iri pasi pemubhedha pangu. Yainge yakazara ropa mukati mayo, mainge muine bakatwa racho rainge riine chuma chitsvuku nechitema. Iye zvino ndasarwa nevana 2, vese vana vangu vari kungofa nechirwere chekungoti vanongoti ndabayiwa pamwoyo. Mwana kana akangogara ati yowe ndabayiwa pamwoyo, 2 days mwana iyeye anobva atofa. Zvipfuwo zvapera, ndichingotsvaka help, asi hapana kana chiri kumbondifambira. Kana vari maprofita vandinenge ndambozamawo kuti ndinge ndichidana pamba pangu, maprofita acho anobva atya kuuya pamba pangu, vari kuti zvikwambo zviripo pamba pangu zvihombe. Saka maprofita awa anenge achitotya kutosvika pamba pangu, vachitya kuurawa nezvikwambo izvozvo zviripo pamba pangu. Hei vedare, ndo message iyo yakabva pamapoints awo atakanyora pasi mushure mekunge taita interview kune vamwe sekuru ava vakaramba zvavo kubuda pakamera, asi dai kwanga kuri kunzi vainge vakabvuma kubudawo pakamera, zvimwe kuda vaikwanisa kuzokasira vawanawo rubatsiro. Zvakangomawo hazvo. Vedare, zvakangooma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Kana kuri kunziwo munenge muchidawo kuti munge muchizoitwawo interview live on camera, muchitaura angava ari matambudziko oro maconfessions enyu, aiwa feel free, nekuda kwekuti zviso zvenyu tinobva tazozviwandisa. Zvakangooma hazvo vedu we. Please, kana kuinewo vanenge vachida kubatsira nezuro, pane mavideos andakaposta, mavideos akatorwa neteam redu, asi sezvisinei kwainge kuchinaya zvako, saka havana kukwanisa kunyatsokutora mavideo akati rebei. Asi kana kuinewo vanenge vachida kubatsira mhuri idzi, especially mwanasikana uya wenumber 2, mwanasikana iye ari kutsvakawo munhu anokwanisa kungomupawo wheelchair so that akwanisewo kuraramawo upenyu hunenge huri nani. So you can come to my inbox, mubva mazongoti udza kuti munenge muchidawo kuti munge muchizomubatsira sei mwanasikana iyeye. Zvekare ndinoda kutenda vamwe vahanzvadzi vedu avo vakati donetera $80 ndokubva tazoenda nayo $80 iya tikabva tazotenga magroceries, tikabva tazosplita magroceries iwawo. Magroceries acho akabva azotokwana mhuri 2, tikabva tazonovagamuchidza magroceries avo. You will see the video at the end of this episode. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Inini mukomanashi, ndiri mukadzi ane makore 33 ekuberekwa. Ndinewo confession yangu yandauya nayo pano. Ndiri kukumbirawo kuti at the end of the day vedare vange vachizondipawo advice. Zvakaitika mukoma ndezvekuti pandakauya kuno kujoni ndakabva ndazosvikirawo mumaoko umwewo musikana uyo wandainge ndakadzidza naye. Saka takabva tazosangana paFacebook. Mushure mekunge tasangana paFacebook ndokubva ndazomuudza maproblems angu ose awo andainge ndichisangana nawo pandainge ndichiri kuZimbabwe.
semunhuwo wekuti ainge abudawo mumarriage nekuda kwekuti murume wangu ainge ava kuita zvechipfambi. Saka iye akabva anditi no stress, usaramba wakagara ipapo chitsvaka mari. Kana watsvaka mari wobva wazouya kunoku kwandiri, nekuti iye agere kumaprazi. Akabva ati ndinokwanisa kuti ndinge ndichizokuitirawo plan, wobva wazotsvakawo basa ende unokasika wazoriwana basa. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakazoti ndasvika kuno kujoni kwacho ndokubva ndazoona kuti shamwari yangu uyu nemurume wake vainge vasingagari 2 rooms, because tichitaura paFacebook shamwari yangu aiita sekunge iye anogara panzvimbo pekuti pakasununguka. Asi ndakabva ndazosvika ndokubva ndaona kuti shamwari yangu uyu ainge achigara mu1 room nemurume wake. Ndakati ndasvika ndakabva ndatoona kuti vanhu vainge vaine mufaro, vanhu vanofarira kubatsira vanhu, especially shamwari yangu. Pamba pake nanhasi uno panongogara pakangozara. Anoita sekunge ane chipo chekungokoka vanhu vanenge vachitambura, obva azovabatsira vanhu vaya kunyange zvake asiri mupfumi. Akabva angonditi shamwari, pawakandiudza nyaya yako ndakaona kuti kana ndikakuudza chokwadi kuti kunoku inini nemurume tigere mu1 room, unokwanisa kuzotanga kuzorizina kuti saka uyu ari kuda kundibatsira ndichange ndichizogara pai. Chikuru ndechekuti iwewe wakwanisa kusvika paground. Zvatichaita ndezvekuti once wawana basa tobva tazongokutsvakirawo imba yako, kana kuti tokutsvakira munhu wekuti unenge uchisheya naye. Kana wazova comfortable obva wazotsvakawo rumu yako. Ndikabva ndati it's okay. Iye kumurume wake ndainge ndava kungoti bangukuru, even though vose vainge vari vadiki mbichana kwandiri. So mukoma takati tava kugara kudaro, so then murume wacho kumaprazi ikoko akabva azombomiswa mbichana, because basa racho harisi rekuti vanhu vanoshanda waya. Saka akati amiswa kudaro murume wacho, mukadzi shamwari yangu uyu airamba achingoenda kubasa. Zvainge zvava kuitika ndezvekuti inini nemurume wacho tainge tava kungosara tiri 2 pamba zuva rose. Mukoma tainge tichingoswera tiri tose. Nekufamba kwenguva zvakazotanga kuitika ndezvekudai. So iye ainge ava kuti murume wacho kana mudzimai wake abuda ndopa aibva azoburuka pambedha, obva azouya obva azorara neni pasi. Ainge achingoti mainini ngatingoonei mamuvi kani, nekuti ndaiti ndakarara kudaro ndinenge ndichiona zvangu maNigerian movies pafoni pangu. Saka takazongotanga kungoona mamovies tose tiripo pasi takarara kudaro, asi hapana kana chatainge tichimboita. Vaiti kana vaburuka kubva pambedha, inini ndaingoisa hangu mapilo pakati, ivo vorara saidi ravo, inini ndorarawo saidi rangu. Mukoma zvakazongoitika ndezvekungoti one day takazongokaruka tava kutotanga kutobatana. Takati tabatana kudaro ndokubva tazototanga kutorara tose. Tarara tose kudaro mukoma. Mwedzi wacho iwoyo ndakabva ndatoona kutoti panapa kana kugeza handitomborina kugeza. Apawo on her side shamwari yangu ainge atoriwo mubishi rekuti ange achindirongerawo muchinda, ende muchinda wacho waainge achindirongera ainge atori best friend yemurume wake. Apa inini ndakamboita sekunge ndainge ndichiramba shamwari yemurume ainge achiti inini ndiri kuda kukuru, nekuti shamwari yemurume wangu ainge achiti hazviite kuti unge uchizogara nemunhu uyu apa iwewe watova nepamuviri pangu. Saka mira ndimbozama kutsvaka plan yekuti unokwanisa here kuti unge uchizotsvakawo pako pekugara. Ndobva ndangoziva kuti ndinenge ndatova nemadzimai angu maviri, asi ndega ndakazoona kuti zvinhu izvi zvandainge ndichida kuitiswa nemurume iyeye uyo ainge ari murume weshamwari yangu zvainge zviri zvinhu zvekuti zvainge zviine makuva pasi. Ndokubva ndazoramba paya mukoma, ndakabva ndazongozviwisira ndoga. Ndakati ndatanga kudanana nebest friend yemurume weshamwari yangu, iyewo semunhu wekuti ainge achitorakidza kutoti zvemarriage ainge achitozvida. Pasina kana nguva akabva atondihijeka mukoma, ndokubva angonditi uya kumba kwangu. Ndakati ndaenda kumba kwake ndokubva atokiya madoo akati iwewe akusisina kwauchaenda nekuda kwekutoti iwewe wava mukadzi wangu. Apa mukoma ndainge ndisati ndatomboita plan yekuti ndinge ndichizobvisa pamuviri apo pandainge ndakatakura. Ndakabva ndazoshaya kuti ndoita sei. Apa kana iri mari mukoma, munhu wekuti aitomeka sure kuti mari andishayisa mari
iye zvaaita ndezvekuti aingotenga zvose zvandinenge ndati zviri kudiwa mumba. Ainge achitya achiti kana ndikangogara ndakupa mari unokwanisa kuzonditiza. Saka akazoti aona kuti no mani, munhu uyu anoratidza kuti ane pamuviri, ndo paakabva azotanga kundipa freedom. Apa haana kana kumbondipa mukana wekuti ange achindibvunza kuti saka pamuviri pacho ndepangu here, kana kuti iye akabva angotanga kutofara ndokubva atotanga kunditengera tumapresents achitoudza hama dzake kuti mukadzi wangu ava nepamuviri. Saka mukoma, mimba iya yakabva yazozvarwa. Right now mwana wacho kana gore haasati atombova negore. Mwana uyu ndakamuzvara nemurume webest friend yangu. Secret iyi mukoma, ndini nemurume webest friend yangu tinongoiziva. Handizivi kuti secret yacho ichazoguma nepi. Iye akati chingonyarara nezvazvo, ende dzimwe nguva anotombonditumidzira mamessages achiti handisi kuda kuti unge uchizomuzvarira mwana, because ndainge ndakamuti kuti zvinhu izvi zvisazonetsa mangwana ndichatongokasika kurumura ndobva ndazotongoita umwe mwana ndomuitirawo wakewo mwana, kuitirawo kuti kana chokwadi chikazobuda at least iye haazonyanyise kurwadziwa, anobva angonditi at least akazokwanisa kundiitirawo mwana. But iye manje ari kuramba, ari kuti hazviite kuti unge uchimuitira mwana, inini ndiri kutoda kuti unge uchizoita neni vana chete nekuti unondinakira. So mukoma, I am so confused kuti ndoita sei, ndochengeta here secret iyi, izvo zvekuti uyo ari kunditi ari kuda kuti ange achizondizvarisa zvekare umwe mwana wechinumber 2. I don't think kuti izvozvo ndinozvikwanisa, but please advise me vedare, ndoita sei, ndorumura mwana here, ndoita pamwe pamuviri so that uyu ari kundichengetera mwana asiri wake mune ramangwana akwanisewo kuzofara. Please ndibatsireiwo from a confused ID. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Hanzi please ndibatsireiwo, handichazivi kuti ndozvifambisawo sei. Zvakangoma hazvo veduwe. Unenge watorawo shamwari yako uchiti ndabvisawo shamwari yangu mumoto, but shamwari yako iya yobva yazouya yobva yazokuitira mashura ekuti inobva yazotomitiswa nemurume wako. Zvakangoma hazvo veduwe. Tutenda mashoko yenyu wantu watinotofariresa. Sumuka yameva, sumuka murora. Sumuka, ngoita wendidi. Yamba mun. Bona, ndakuda kusimba. Simba hiyo. Bona. Ndangora mbi. Ende yapo, ende kazvenyi papo. Sisa mwiri zvisi. Mazviona hanzi kuna William kunani waita basa rako agara zvakanaka zvakanaka chiwa munani tema kaidza napenda aimba chemi but aimshamo mumuro achada umuona abve pana andisendiri pano makomborerwa ka aiwa zvakomborerwa nechamuchachema sina mate kuti Mwari dai maramba muchipfuurira mberi ndichirangarirwa. Kana ipapa Mwari atopindura kudhara zviri pamakuenda Mwari atopindura kudhara. Aiwa gogo tinofara kana muchifara kudai handiti. So guys, muri kungoona mufaro ona gogo vari kufara zvisingaiti. Hanzi patinozoka kechitu gogo vanenge vatsvuka nesipo dzamavatengera idzi. So we say thank you Ngoma Nashi Boy Foundation for kupa gogo zvinhu izvi. Dai muri kuona mafarana gogo kunoko. Aiwa izvi zvaonekwa ndatenda zvokutenda zvii kuti vasisa ndamuswa usiku nai handingati vandandinaye hapo pano
isu vachabhandianza kuti ngenyaya yacho oneka zvino Mwari tungamirirai zarurai apa zvizarurwe Ndipiwe zvimwe zviuye zviite gomo mandisunungura padambudziko rananga ndinaro irori ndasunungurwa zvachose autobikwa mafeti kuku nhasi yakutobikwa yakubikwa yakubikwa tiine mafeti kuku nhasi kosipo yakugezesa zvese kapa mechisipo mechisi ndoamawanzirwa mechisi vagona hamuchakumbira moto kana machisi gogoi hapana hapana machisi asi waona machisi ari apa waramba zvikumbira chete saka ndazvipfuura ndasunungurwa kana mukomana wangu hamuna kumaona akarwira apenenga isi tinodai mimi zvevana venye muti wavai kana muti waona kana chii chisinganzi amagwe bedzi chiunganzi amagudu takabouya amuwanike saka nhasi hatitoti tifonere neba wenyu vatombotara naye kuti akugombedzere kuti uve muripo kuti tikwanise kutaura toti sori takasvika pamushamba neusiku tikataura nevana saka mai Michelle kumbiro kuti mutaure nemhuri yeZimbabwe dambudziko renyu ramuri kusangana naro nevana takupai mukana dambudziko rangu andisangana nevana ndakaya 2010 ndinorarama upenyu hwekuenda kumarikiti murume akatsvaga mukadzi anonzi Petero Jongwa akanditiza vana vachiri vana diki ndichiendesa vana ndoenda kumarikicho pokuti vana vararame kudya mumba vanokuti vana vadye mumba ndinoshanda kuenda kumarikicho saka murume aishanda kumakumbi yakanga yakanzi chicken inn vashanda naatachauti avaiti vakaona mari dzavo vachiendesa kumugirlfriend yake kwaPetero Jongwa inini vainditi vanenge vachinditaura kuti ndiri sasika ndiri mboko ndine njere nhatu dzakarasika saka vese vamai vake vane vachisapota murora yendo waanoda vanonditi nandi kudei wakagarire uchabva panapa uchawacha uri mboko uchamama nevana ivava uchaendesa wega kuchikoro saka ndinoenda kumarikicho kuti ndichitsvaga chikafu chokuti vana vadya vachienda kuchikoro asi ndakazosvika pakupererwa pokuti vana vaenda kuchikoro vana vangu ndati vanga vambiswa mubhimu ebve yambofambisa yakaisa musikana Michelle mukomana anga ndiwaindaitsvagira mari yemarikicho kuti achienda kuchikoro ndobva ndazosvika pakuzvitadza ndopandakapachiriwa mari mapaidiwa mabhuku 16 makaunda bhuku ari 4 nemamwe ma72 page achidiwa kuti vana vaende kuchikoro gore rapera iri saka ndakashayiwa mari yokuti vana vaende kuchikoro mamuri muzuva hatina mari patinoiwana ndobva ndaenda kudhamu kugaribva vana vanotsvaga basa pandakusakudzwa kugaribva pandaona mari pandakazoti ndiende kwakachuta pakanzi 10 days ndakupfuura kuti vana vatochekwa pakudiwa 40 years 20 mako mu20 mishi kuti vachitanga kutsvaga nzvimbo vatomanzi vatovanyowani vanyowani vasitori mumabhuku ndobva ndangoti vana vangu tinongogara chinongodiwa upenyu honai kuti mari yekuti yekutsvaga nzvimbo neimwe zviri kuzvishaya saka aiwa chinongodiwa kuti ndakangoenda kumarikicho ndikanotsvagawo ndakapihwa pamwe ndogona kushandira kana 2 days bagiti kana kutorishaya nekuti vanongonzwa nekuti kune chinzi sasikam saka vanenge ndatofamba kunenge rumba sinenge yatosvika kuda kunzi avaiti vanopenga vanenjere nhatu totanga vamwene vangu neye murume anzi imboko achawacha saka tinorarama upenyu hwakaoma kuti zoti murume anditize 2017 imba iyi ndakaivakisa ndega ndaigara mumba pamwene ikoko imba yataiudzira nendombi saka imba iyi yakangoitiwo mashiripitiwo zvokuti kune mwetina unongopindira ndabva ndenge ndandisipo vana vasatombera kuchikoro ndashaya kuti mari ndifunga ngori kumabhedhi 3 ndashaya mari ndabva ndaenda hangu kunogara kumvura saka pandakabva kumvura nchisvika mweya wangu aimbodzidzisa hope dzanga ndamborota kuti muchaona imba yabvira saka sezonasa ndakunamata ndichingoti handikabhilivi chiti kunyeva bva ndazoenda kunzwi imwe yabvanzi chokwadi amaidaisemushandisai munamato mukande mabhazi wamwe arakutire zvakanaka ndaona imba yabvira matofa muri 3 nevana mukati meimba ndati mwari ndomutenda zvikomborera ndobva ndaenda kutsime pandanogara zvangu ndakagara pamugoro kutsime ndobva ndakazonzi amaituma akatogara zvenyu pamugoro kutsime imba yabvira yakabvira zvinhu zvese zvandakashanda mari kisho nomadhesi ya Christian care takapiwa bhaga achiti zvese hatinambozvidya zvese zvakabvira ini pandakauya nchibhoku ndichisoti ndimhanye ndisikodzimura moto wangu chimba yanga yatingondongondo uswa hwapinda mukati memba handina kukwanisa kudzimura vanhu vambotipo hembe magumbeze chichi kuti tiwane kufuga saka ndo upenyu hwandinorarama saka ndo upenyu hwandinorarama tikatoita kupiwa nevanhu zvekuti zvifuge kuti
vana kuti vagone kurarama pari zvino kuti ndinotenda ndini baba ndina amai. Mumba umu ndakaivakisa ndega 2017 muna October. Ndakaivakisa muna 2017 muna October. Ndobva ndazogara October yogora November ndo pandakatanga kuigara imba iyi. Imba iyi yaidonha so zvokuti mumwe munhu aiuya achirovera vanhu vatatu airovera marata. Saka paroverwa marata pane pachiboka pepa pachitonhama mvura. Ndinorara ndichitonhama so mvura yakauya ndichinhama marata nesipo ndichikupa mvura mumba. Saka kune zewo akazouya wakati amai 2 months vanekuti nekurara muchikupa mvura batipo chimubhedha mune chimubhedha chirimo mumba muchimubhedha chakatoti bhedhe chinomiswa nematombo. Saka vana kana mvura yanaya chinaya momo kwa takatorara kungoti kupindawo mvura yakaona mvura yamisa yauya unotoshatirwa kuti mvura yanairei. Munhu vana notorara vakatogara ini ndakatomira chingota ndichitsvaira ndichimbomhanya kunhamba ndotora sipo nonhamba pamarata ndichitsvaira pungwe ndichitsvaira kuseni ndotofuma kuti ana 2 kusene muchiyanika zvimagumbe zvimabharangeti ndakumbomhanya kundotsvaga basa nokuti honai mumba mani tarara zviti takagara mumba muno mamuna chekudya iye baba iye vana vatishedza kuti muchawacha hamuri mboka amenyu anenge iri nhatu dzakadambuka muchawacha musati vamwe nava kuti makagarire panapa ibhaiti ratotengesa munda apa pana bhaya ratotenga pamberi pemunda muchawacha izvozvo kuti imba iyi muzouya muchizoona muchiona apa imba ipakaya mhepo yakauya ichinzi kuchauya mvura senkoreri kubva Mozambique Malawi wabva kwaya mhepo iyo yasonovhura marata ndikati nhai mana 2 ndimi mutondibatsira handina chimhanzi mama toipende munokumbira demo ndobva ndaenda kunokumbira demo bva ndaenda kumapuranga kubva ndanotema mapango 3 mukomana mangu mubvati mama iyi manete sezvokuenda kushanda muchititsvagira chikafu manete wandibatsira kuita sei ndapinda mumba ndobva ndamira pachibva ndakumbira dhiramu bva ndapiwa dhiramu namadzibaba bva ndamira padhiramu makomo ndibva ndatema bva ndayera paida kuerwa bva ndagadzira imba iyi yamakaona yakaita maskurubhadhi zvimadhini uyu anoshedza kuti uchawasha uri mboka usati uchamama pano uchapabva pamwe chete namai vake nehamawo neshamwari ndinodionei vana vamukuru vari mudida vekuvereka asi hama neshamwari anoti uchawasha uri mboka uchausati ndoupenyu hwandinorarama nekuenda kumariki pamwe chete inotoshaya marikicha acho ndongoti chichema nhai mwari nemangondiwanisa kana ushoma ndangonoti ana 2 zvavo vaibika sadza vakabika sadza rakakangereta seporitori pakura toisa panze rirohwe nemhepo rakarohwa nemhepo vana voje mama ijeena vati aiwa ndinopinda madzimai ndopinda nyenyedzi nomwe aiwa vana vangu ndiri pamunamato kuitira kuti nyangwe zvangu masowe ndinoenda asi nechiti ndi pamunamato ndichitira kuti ndakadya sadza iroro vana 2 vanorara vanozoti mangu ndikasadza kanga rikamukana kudya ini manyiru handichadya na 2 odya mangwana kusei mangwana ndakabata badza kusena ana 2 musabvisika mapureti ndoenda pamwe ndinoshandiswa maharanzi akatenderedza njeri pamwe kwandiri kushanda kwacho kumariche kwazvo ivo vanenge vatofanira kutaura kuti musamubhadhare ndo pamwe pacho ndoshandira maharanzi